kutongwa netsotsi. Takatumira mbavha, geva geva geva, matsotsi, hurumende yembavha, tiri kutongwa ne Real conversations, unfiltered perspectives, ndo dingindira ratinofamba naro pano paDJ Holy Unfiltered. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, tapinda mumwedzi waAugust. Eheka, mwedzi webirthday rangu, ndiwo futi mwedzi unoitwa chivanhu, ndo mwedzi unorohwa makuva, handitika? Vandati regai ndingobata varimo muindustry, vanozviziva, vanodzifambira nyaya idzi, kuti vatiudze kuti zvinombofamba sei kana paakutaurwa nyaya dzekurohwa makuva. Chii chinenge chichimboitika? Ndamba ndabata Sekuru Chigocha Mazizi, ndikakurukura navo. Ndo hurukuro yandinoda kukunzwisai panapa. But ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauri kuda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake, handitika? Right, ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere zvakare, ndiri kunzwa kuda kutenda. Pane hanzvadzi yangu iri paUK apo yakanditumira 100 US dollars mushure mekunge Sekuru Chigocha Mazizi vanditumira futi 100 US dollars. Vakati, "Muzukuru, uri kuita basa rakanaka. Studio ngaikure, studio ngaiende mberi. Minamato tiri kukubatira kunoku kuti zviite sei, zviendeke, zvijeke, zviite sei, zviende mberi," handitika? Saka ndiri kungonzwa kufara, ndiri kunzwa kutenda nesupport yamuri kundipa panapa paDJ Holy Unfiltered. To those who have promised, aiwaka, tichakamirira imi. Kune vari kuda kubatsirawo futi, ehe, progress ndichauya nayo, muchaiona, muchatonakirwa kutoti studio iri kuita sei, iri kuenda kumberi. Unongondibata panhamba dziri pachi dziri pascreen apa. Hatisi kuda mamillions isusu, hatisi kuda mari dzakawanda, tiri kungoda mari shoma dzekuti tivake studio, muwane chinokuvaraidzai, mugare muchipiwa maupdates. Regai tipinde muhurukuro yandaita naSekuru Chigocha Mazizi. Saka ndisingatambise nguva, ndinavo Sekuru Chigocha Mazizi mbune, varipo palaini izvozvi. Sekuru Chigocha Mazizi, makadini? Ndinosimba, muzukuru wangu. Unosimbeni naye, muzukuru wangu? Aiwa, ndiri kunzwa kufara. Tisati tanyanyowanza nyaya, tisati tanyanyowanza ngano, tisati tanyanyotaura zvakawanda, ndiri kuda kutenda, Sekuru, netsigiro yenyu nekusapota kwamuri kuita. Ende kune vamwe vanhu vanogona kuti, "Saka ari kufarira kuti akapiwa $100, ningi ingawana akapiwa mamillions naSir Wicknell, ningi wana akapiwa chakati." Havanzwisise kukosha kwechinhu. Inini kwandiri even $10, nekuti $10 iyo ndandisingainhonge. Saka ndoziva kuti vanhu vanogona kutaura zvinhu zvakasiyana siyana, but inini nepakadzika dzika pemwoyo wangu, Sekuru, ndiri kunzwa kufara, ende ndinokutendai nerutsigiro rwenyu. Mwari nevadzimu wenyu, musikavanhu, aramba achikuita sei, achikukomborerai. Aiwa, ndinotenda, Sekuru. Aiwa, zvakanaka, muzukuru wangu. Kana nesu tinotenda nokutizivisa zvinenge zvichiitika munharaunda, zvinenge zvichiitika munyika yedu, zvinenge zvichiitika muAfrica yedu. Hatisi tega tinoteera, asi vazhinji vanenge vachiteerera, tichiziva kuti chii chiri kumboitika mukati menyika yatigere. Right, Sekuru, toda kuti titaure nyaya yekurova makuva, but ndofunga kutanga kwevhidhiyo rino iri ndataura, ndaverenga maviri matatu matestimony evanhu vari kupupura mabasa akanaka amuri kuvaitira, amuri kuita kudare renyu. Ndinogara ndichinzwa muchitaura kuti hakuna muzukuru anotsika mudare odzokera akadaro. Mazuva ekutanga ndaimboti, "Haa, Sekuru vanenge vachiita mastatement," but right now ndaakuona kuti aiwaka, basa riri kutobatwa kairi, vanhu vari kutopona, zvinhu zviri kutoshanduka. Chimbonditaurirai kuti basa riri kufamba sei, uyezve zvakamira sei? Aiwa, zvakanaka, muzukuru wangu. Basa riri kufamba zvakanaka. Vari kuuya kumatare, aiwa, vari kudzoka vane zambuko ravo vachibatsirwa. Kumatare kune basa guru. Kune basa guru rokutoti vanhu vakasvika aiwa panenge pakawandwa especially mwedzi watiri uyu wanyamavhuvhu uyu aiwa haa kunenge kwakazara vanhu vachigadzirisa misha yavo muzukuru wangu. Right, aiwa ndinotenda sekuru. E, rega tipfuurire mberi timbouya panyaya yekurova makuva. Munhu anozvarwa, munhu oitirwa mabirthday, munhu orarama osvika pakuchata, oenda kuchikoro, ograduata, oita chii, opembererwa, ozosvika pakufa. Munhu afa handizive kuti zvinozofamba sei tichitangira ipapo. Asi I believe kuti kunouya nyaradzo inonzi chi e munhu akafa handitya kunoita nhamo pozoita nyaradzo pazoita kuchi kurohwa kwemakuva here kana kuti tombstone handizive isusu tava vechidiki ndozvatoda kuti mumbotitsanangurirawo sekuru totangira ipapo tichienda kumberi tinzwe kuti zvinofamba sei. Right, zvakanaka muzukuru wangu. Nhau iyi yawaisa mukati mematare inhau yakanaka uyezve inhau inoda kuti inzwisiswe nokuti ipapa apa pamakuva apa ndo pane raramo yevazhinji, ndo pane sunga raramo yevazhinji uyezve ndo panobva futi uroyi. Huroyi hunoshandiswa, mishonga yese inoshandiswa pahuroyi imhepo yevanhu vakafa inenge ichishandiswa. Panoshandiswa mubobobo, panoshandiswa zvikwambo, panoshandiswa zvidhoma, zvese idingindira yemhepo yevanhu vakafa inenge ichishandiswa. Saka isusu kana kudzinza redu tisina kurova makuva, mweya yevanhu vafi inenge ichidzungaira iri mukati mematondo. Ndomhepo inozoshandiswa nevanobata makona vaakushandisa mweya wezvikwambo. Ndomhepo inenge yakudzungaira isina pekuzororera, isina pekuenda. Ndozvinozomukira vanhu kuti vasabate chinobatika mukurarama kwavo. Makanzwa kuti mumba mune zvikwambo, mudzinza maita chikwambo chanetsa chiri kurara nevana, vana havasi kuwana mabasa, vana havasi kubata chinobatika pakurarama kwavo. Mumusha umu vanhu vari kupandukirana, kunongedzerana mino. Mhepo iyi imhepo yevanhu vakafa inenge yakusanganiswa nemushonga inozoteera vanhu. Saka ndiri kukurudzira vanhu vazhinji kuti ngatimhanyei mhanyei tirove makuva, tivakire makuva, tichenesere vadzimu vedu kwavakadyarwa. Uyezve ngatifambirei magata kuti tizive kuti makuva aya toda kurova aya akachena here kuti mhepo iyi isarambe ichizotidzokerera nokuti vanhu vazhinji vanochema kuti ah, patikatamba makuva patikavaka guva rasekuru patikavaka guva rababa patikavaka guva ratete ndo pakamisa zvinhu zvedu zvese hazvina kuzofamba zvakanaka. Ndoda kuti ndinyatsa kutsanangurira vanhu nhau iyi kuti vainzwisise kuti sei zvichinzi patikazovaka makuva zvinhu zvese hazvina kuzofamba zvakanaka zvakabva zvatoita wese kudarika mararamiro ataiita kare. Nhau inenge iripo ndeyekudai mumusha kana baba vafa kana tete vafa kana zvakanzi ndiani afa akuda kutambuwa guva vanhu tinoungana tofambira gata toziva kuti guva ratoda kuvaka iri rakachena here nokuti vanhu vazhinji vakubata bata vanhu vazhinji vakuromba kuromba uku vari kuromba nemhepo yevanhu vafi. Mudzimu unosimba kana watambirwa makuva wavakirwa ndopaunosimba zvekuti hauzokwanisa kuti tiushandise kana tauvakira taudzosa mumusha unenge waane simba asi mudzimu kana warara pamhene pasina kuvakwa makuva pasina kutambwa makuva mudzimu uwowo unenge wakumbembereka ndo mudzimu unozoshandiswa pazvikwambo pamakona zvaakudzudza vana zvaakudzudza kunyange naani naani ari mukati medzinza iri haabate chinobatika vana vanopinda mudzimba vachibuda vana vasikana vanoroorwa vachisiwa vanoberekeswa madzinza akasiyana siyana izvi imhepo bedzi inenge iri mukati memusha umu inenge ichida kuti vana vas Hello? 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 Halo muzukuru wangu. E, yanga yakata, yanga yakata. Yagumira pekuti idzi mhepo dzinenge dzapinda mumusha inenge ichida kuti vana vasabva yakata. Alright, ndakandichiidza kureva nokutsanangura kuti mhepo yemumusha, mweya kana zvinzi mumusha mune zvikwambo, imweya yevanhu vafi vatinenge tisina kurova makuva vaye. Nokuti makuva aya kana akachena, Mweya yevanhu vafi aya inenge ichidzungaira iri mukati mematondo. Saka zviri nyore kuti mweya iyoyo ishandiswe nevaroyi kugadzira makona, kugadzira zvikwambo, kugadzira mubobobo. Dzese dzinenge dzava mhepo dzinomukira vanhu nokuti mumusha umu mune marinda akashama. Saka kana tavaka makuva tadhonza mufi wamudzimu waakupinda mumusha, mudzimu uyu unenge wakasimba zvekuti haukwanise kushandiswa nekuti tinenge tauvakira taudzosa mumusha. Saka unenge waakuya kunozochengeta dzinza. Unenge waakuya kunozochengeta vana, unenge waakuya kunozozarura makwara kuti ani naani wemudzinza umu anoda kushava anoshava zvinobatika, ani naani mudzinza umu anoda kuita dzimba, dzimba dzinomira. Ndo pane nyaya yacho. Saka zvinhu zvinoda kutanga kufambirwa. Zvine kamwe kasecret karipo so kuti vanhu tizive kuti toita sei kuti midzimu yekwedu itichengete. Izvi zvese izvi munozvinzwa maamumatare kuti tigokwanisa kubatsirika. Saka makuva, saka makuva haasi makuva ekungovaka tisati tafambira tizive kuti guva ratinoda kuvaka rakachena iri. Tofamba tanga tafambira makuva aya kuti tizive kuti mufi wedu watinoda kuvakira makuva, dzimu iro ratinoda kudhonza mumusha harina here kubatwa nemakona kuti riite chimbwa mupengo mumusha kana kuti riite gwenzi mupengo mumusha umu, nokuti makona ese anoshandiswa nemhepo yevanhu vafi. Ndo zviripo vaHoli. Right, ayo ndiri kupanzwa pari kubatika. Right, let's say inini vabereki vangu vakashayika ende hatina kurova guva, kana kuti gogo vangu, kana kuti pane munhu wekudzinza kwedu akashayika, hatina kurova guva. Toti taakuda kuchitanga kufambira nyaya idzi kuti tione kuti tingaite sei, tinofamba sei, step yekutanga kana kuti danho rekutanga? Danho rekutanga, tinotanga takumbirira tiri kumamisha edu, tofambira guva iri kuti zvibude pachena kuti mufi uyu watada kudzosa musha, dzimu rekwake harina kuberekesedzwa here zvimwe zvinhu zvinozoita kuti vana vakanganisika pararamo yavo, vazokanganisika pakushava kwavo. Mapinda mumatare ndo munobuda nhau zhinji dzinoita kuti tisunungurwe kuti marinda aya timavakire kana kuti guva iri tiritambe. Handi mapanzwisisa? Ehe, saka vanhu vazhinji tisarivare, tisangoita zvokuti njee, zvokuti ayo takutovaka makuva nhasi, tomuka makuva tinzi taakuvaka. Aiwa, ndo zvinozosutsa matambudziko ekuti patikavaka makuva ndo patikazosvika matambudziko ekuti rufu rwanga rwaangoitika pagore pega pega. Vana misha yavo yese yabva yaparara, mabasa evana akabva amira, vanoshava pfuma yepasi zvakabva zvamira kudaro nokuda kwokuti takavaka makuva. Makuva aya munenge mamavaka, hongu mamavaka, asi makuva hamuna kumafambira kuti tizive kuti makuva aya akachena here kuti tidhonze vanhu vafa ava kuti igove midzimu yemukati memusha yedu. Saka zvinofambirwa. Alright, aiwa ndiri kupanzwisisa ipapapa. And then tichitarisa futi generation yatiri, kana kuti vechidiki vamazuva ano, zvemudzimu izvi nezvekupira izvi hatizvizive. Takakurira kumasvondo ende vazhinji vedu tinotoenda kumakereke. Kurova guva nechinamato zvinopindirana here kana kuti zvinobvumirwa here? Kurova guva nechinamato zvinotenderwa nokuti kunyange ivo vari kutitungamirira kumadzikereke edu, vakuru vedu vakarova makuva. Ndosaka muchiona kuti tese takasununguka kunyange kuenda kumazisondo avo avakavamba. Tiri kudhonzwa nevadzimu vavo kuti tiende kumasondo avo. Manzwisisa? Saka vese vakuru vedu vakarova makuva. Saka tinenge vanenge vakupinda nzira dzekurasisana. Ivo vachiti tisavake makuva, asi ivo makuva kumusha kwavo, kudzinza kwavo vakazvitsvaga vanenge vakavaka makuva. Saka hakuna chakaipa chinotitadzisa kuvaka makuva kana kunyange tichienda kusvondo, nokuti isu kunyange tiri isusu kunyange tinotoenda kuchechi, ana sekuru tinotoenda kumachechi, patinopira pai tinotopira tichiti aiwa, tisu vekwadzinza rekwanhingi, titakurire nhau yedu mutisvitse kuna musika vanhu. Hatina kunamata. Mune manamata. Tinenge tanamata nokuti nhau yese inozotakurwa yaakusiyiwa kuna musika vanhu. Musika vanhu ndo muridzi wezvose. Ndiye akavamba kunyange mudzimu yatiri kushanda nayo, ndiye akaivamba, ndiye akaisika. Saka zvese zvinodzokera kwaari Musikavanhu. Saka handione chakashata kuti tichienda kumakereke edu tichivaka makuva. Zvitadzise kuvaka makuva kunyange takaenda kuchechi. Alright, aiwa sekuru, ndinotenda zvikuru nenguva yamatiwanisa kuti timbokurukura. Kune vazukuru vachada kubatsirwa nasekuru Chigocha Mazizi, vanokubatai pai uye vanokubatai sei? Sekuru Chigocha Mazizi vanowanika panhamba idzi: 078 008 24877. Ndo panobatika sekuru Chigocha Mazizi. Aiwa vazukuru, sunungukai kuya kumatare mubatsirwe. Right, mhuri yeZimbabwe, mangozvinzwira. Ndambotaura pekutanga kwevhidhiyo iri ndikati tibatsirei kuti titende sekuru Chigocha Mazizi nebasa ravari kubata. Matestimony mavanzwa, ende nyaya dzekurohwa makuva muna August muno maita sei, madzinzwa, handitika? Sekuru Chigocha Mazizi, ndinokutendai nenguva yenyu yamatiwanisa kuti tikurukure muzuva ranhasi. Aiwa, zvakanaka muzukuru wangu, uchengetwe nenyika dzimu. Aiwa, tinotenda sekuru, muve nezuva rakanaka.